Mumwe wevari kutungamira zvirongwa zvechikwata cheBlue Movement chiri kutsigira vaNelson Chamisa vaAmos Chibaya vari kushora mapurisa vachiti ari kushandiswa sechombo nebato reZANU-PF kurambidza kuita misangano yavo. Muri Zimbabwe ndozviri kubuda mudariro zvinzi aiwa mapurisa aya ari kushandiswa neZANU-PF aiwa kumisa misangano iri kuda kuitwa navanhu veBlue Movement. Mashoko aAmos Chibaya. Sara mendira mberi nena uinde kurudzira bwa subscribe wolike utina on the bell icon. Turamboshara mabdesi anokupa pano paZim News Live. Nekuti nhau dzinobuda dzichinzi hatina kukwanisa kubata mutauriri wemapurisa Assistant Commissioner Paul Nyati sezvo vange vasiri kudavira nharembozha yavo. Asi mapurisa mutsamba vari kunyora kuchikwata ichi vari kupa zvikonzero zvakasiyana siyana sezvekuti vari kutyira kuti vanga zorwisana nevamwe vanopikisa vavasiri kutaura kuti ndivanani kana kuti havasi kutevera zviga zvemutemo yeMaintenance of Peace and Order Act. Ndo mashoko ari kuataurwa panapa nana Amos Chibaya achiti aiwa mapurisa ari kumisa musangano aiwa yeBlue Movement iri kuda kuitwa neBlue Movement iri kunzi aiwa iri kutsigira vaNelson Chamisa. Sezvo amoziva kuti Blue Movement aiwa iri kutora vanhu vari kunzi ari kumisa, asi mapurisa atarizini kuti aiwa hatisi kuda kuti muzorwisana nevamwe vamusiri kuwirirana navo, asi havasitaura mazita avo kuti ndevamwe vanhu vari kuTSHABANGU kana kuti havasi kutaura, uye vari kuti hanzi hamusi kwanisa kumita mutemo yeMaintenance of Peace and Order Act. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kubuda mudariro aya. Chimbotiudzai munoti kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai mucomment section medu tidze mafungiro enyu. Saka no subscribe like notina on the bell icon. Tomochera mabhizi anokupa pano paZim News Live.